Unyikai singapere Bodegutaje Ora hauzo Omokore Hakuna Usiko Ora Ware Achapokota Yema Sozi Ora Hawawese Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare chimba muri kukomborera kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzemasikati. Tisati tapinda munyaya iriko muzvara nhasi, regai tikumbire mufundisi mutivhurire nemunamato. Ngatinamatei. Baba vari kumusha kumusoro kudenga, tachikumbiravo uvepo hwenyu pano patiri kupinda mudare rino. Mweya mutsvene wenyu ngautungamirire chishuvo chedu kuti musure mehurukuro ino tose tinge tava nepfungwa dziri nani pamusoro pemafungiro enyu nezvamunoshuvira pakurarama kwedu sevanhu. Takumbira izvi tichipota nezita raJesu. Amen. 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 Tinotenda gari boko Sadare. Aiwa ndo zvazvinoita. Gatangire pana doko mbokwazisa wateereri wedu totangira pamura. Makadi yenyu vadiwa vatariri nevaoni. Zita ramu ndoitwa Pastor Mudzengi. Tinoshandira musanganiro rema Seventh Day Adventist. Tinobva kuShurugwi. Ndinoira Shumba Murambwi. Shumba chaiyo kwete dzimwe dzatinombonzwa pano. Yeah. Totenda. Wadi watereri ndiregererewo. Pastor musatidaro please. Indetwa Pastor Ngwaru Nyamuziwa Bonga. Yeah.
ana murangu ishumba hadzo isusu ndisu shumba chaidzo tinotushuka tichibva pedu paTokyo apa pamutoko apa ndo pabva rudzi rwedu takazoti hedu nenyika yese tesherere but basically tinotunga tichibva ipapo tiri wazukuru wanohoreka makadini vateereri indoitwa tsikada mueranyati shumba dziripo asi toeranyati tobva pedu pa42 region 42 nyika nyoro isingafanirwe nevamwe asi ndo nyika nyoro mwari amukomborerei amuropafadzei tiri kudzidza zvakawanda takutendawo vari kutinyorera ndino vazukuru vangu vandakasangana navo vhiki rapfuura iyo vari kuaustralia uko vakati ndivakwazise pandinoya pachirongwa ndokukwazisai mose Amen. Ndoda kukwazisai vateereri ndinoitwa Ernest Mupunga ndinopindira paMandara Church kumusha kwangu ndinobva kumasvingo kubhikita ndichera moyo ndiri gono tindigochedza vasina pakaminama tinogadzirisa tinobva kuBBC saka toda kuti vateereri muve nenguva yakanaka kukurukura nhau yanhasi yetodaira kuti tose tichakomborerwa tigova nedzimba dzinofadza. Amen. Ini ndinondi Charles N Makombe ndiri weHumba Mbarwe Nyanguru tendera wanu chirima nemuromo mapadza tikampa waranda wese waranda wangu ende hawana kana dambudziko kwazisa ndakaenda kunonzi kuHuddersfield ndakukwazisa mai mutengwa wakanditi kana maapadare mundikwazisewo ndida kuwakwazisa mai mutengwa wari kuUK pane a young couple yandakasangana nayo kunonzi kuBedford Church Seventh Day Adventist Church wakati warumawa macelebrate nenyaya yepadare ndopedzisira naanonzi Denford Dumba murume iye akati muri kutaura nyaya yekuti nyika nyoro iri pagwero handizi kuti ndo chokwadere tinotenda indinoitwa Gospel Mudoni ndopindira paMandara Church ndiri samangongongo ndinobva kwaRusape I know kwataurwa naHuddersfield UK London and everywhere else isusu regai taure vemuZimbabwe Mufakose Chitungwiza you name it Kambuzuma Mbare tokukwazisai mose muzita Jesu tinotenda now musoro wenyaya nhasi uri kuti iwo Mabhuru 2 Mumba Mabhuru 2 Mumba ndamboda kutsvaka nechindeere ndashaya kuti Mabhuru nomati chinyi ameno esolusi but anonzi Mabhuru 2 Mumba ndiyo nyaya musaende anywhere you enjoy this particular lesson muteereri nyaya yakanyorai yakadzika yakonzeresa kuti panapa paite pfungwa dzakasiyana siyana regai timonzwa kuti muteereri akanyora kuti kudini munyori uyu ari kunyora achiti regai nditange ndafara kukwazisa gono mazikano hanzvadzi yangu nanyati amen bamukuru vangu mukoma wemurume wangu nyaya yangu yakamira yakadai murume wangu munguva shoma yatinomboita kakupesana pamafungiro sekuti ane maonero ake ndichionawo zvakasiyana pandinoramba ndakatsimbirirawo pfungwa yangu anopedzisira ati chete kungoti mumba muno mune mabhuru mairi and you need to pray about it achiudza mudzimaiwo iniwo paanodaro ndinobva ndaona pasina chinangwa chekuendera mberi neconversation sekuti pfungwa dzangu dzinenge dzichindiudza kuti panoda kuti titange takurukura nyaya dzemabhuru mairi nekuyananisa ini ndiri kuti hazvigoni here kuti tinogona kupesana maonere pasina kuti mumwe afunge kuti achallengwe pane pfungwa yeheadship nekutungamira mhuri. Over the last 14 years of marriage, I made sure kuti I watch my tone of voice and I eliminate every sarcastic tone
nemaresponses andingaite nekuexercisa verbal etiquette pakutaura. Chimbondibatsiraiwo kuti nyaya iyi ingabatwe yakaita sei, uyezve hatigone here kuti tinge takangosiyanawo maonero ezvinhu pasina kuti iye anofunga kuti ndakumuchallenge kuva baba mumba. Yeah. Ndiyo nyaya. Anzi bhuru rinorekwa nemavanga. Ndiri mutungamiriri. Mai wakapinduka. Okay. Aiwa rega timbonzwa kuti Bhaibheri rinoti kudini mufundisi. Tichaverenga pano kuna Genesis chapter 1. Kana uchiri kuna Exodus, Revelation uri kure bhuku rekutanga. Genesis chapter 1 verse 26 to 28. Yeah. Inoti panapa, and God said, let us make men in our image and after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them. And God blessed them. And God said unto them, be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Amen. Yes. So in mfundisi, in relation to nezva toda kutaura, vhesi roda kuza kutibetsera chinyi. Ndotenda samaita. Regai ndikwerete kubva kuna Dr. Leonard Masuku, wengwari financial director panguva iyoyo kuSolusi University. Ndakawanzwa vari kuparidzana pamusoro petsamba rawerengwai. Wachitiwo munhurume nemunhukadzi vari vairi vakafanana naMwari. Hapana akafanana naMwari kudarika mumwe munhu, nekuti Mwari akati ngatiwasikei awa nemufananidzo wani wedu, male and female. Chakanyanya kundistrika pane submission ya Dr. Masuku ndeyekuti iyo utongi, mbuya Eva nasekuru Adam wakanzi tongai zvinhu zvese, but hawana kumbonzi tonganai. You can have the two of you have dominion. Dominion was given kuna vanhurume. Dominion was given kune munhukadzi. Before sin, it was exactly like that. To humanity. Saka penge pasina kutongana between the two of them. Okay. So in the original plan ya Mwari, the idea is varume nemadzimai we share dominion over life. Hey. Without having dominion over each other. All right. Yes. Hey. Each. Mfundisi. Okay. Your thoughts also on the verse. Yeah. Apa ndo pane theology church. Yeah. Not I think tinotenderana nezvataurwa naPastor Ngwaru. Yeah. Kuti dominion kana kuti simba rakapuwa kuvanhu harinangopuwa kumurume, rakapuwa even nekuvakadzi. Amen. Saka zvinonzi let them. Amen. Hapana kunzi let him. Hey. Have dominion. Let them, the two of them, the male and the female, vanofanira kuva nedominion. Ponzi dominion iyi haisi pamusoro pevamwe vanhu, Yeah. but iri pamusoro peshiri dzedenga, hove dzegungwa, pamusoro pevhu, pamusoro pemhuka dzose dzinofamba panyika. Dambudziko raita kuti pave nedisorder munyika inyaya yekuti vanhu havasi kuda kudominata zvavakanzi vadominate. Vava kuda kudominatana. Yeti Mwari akaisa muvanhu vose spirit of dominion. Saka ukangofila kuti ndava kudominatwa nemumwe, you are bound to resist. Yeah. Saka we are not supposed to dominate each other, but let's dominate everything else which God created. Hey. And the dominion iyi haitsvagi kuti pave nevanhu. Yeah. Inongoda shiri, inoda hove, inoda mhuka, inoda ivhu, inoda miti.
saka kuti unzi une dominion haufaniri kuva nevanhu. Kune vane wrong concept yekuti kana ukanzi uri mutongi unofanira kuva mutongi pamusoro pevanhu. Hazvisizvo. I-wrong concept ye-leadership. Leadership inobva mushoko raMwari ndeyekuti have dominion over everything else but not over each other. Hey, saka mukadzi nemurume vari kutonga wese. Vari kuita zvinhu vese. Yes. That is But let us also be very careful. You get the point. Hatiskwedza kutsimbidzira point yekuti hakuna head of the family. You can be head of the family without being kingly and having lordship over your spouse. Dominion over yours. Dominion, rulership. Okay. Kunge relationship yenyu ndeye mutongi nemutongwi. The Bible is not giving us that idea of marriage. Tinogona sure Mwari Baba na Jesu na Mwari Mweya Mutsvene wakaenzana, but Mwari Baba mukuru in terms of running the affairs of this universe, but they are equal and they coexist equally and eternally. Are you getting the point? Saka inine mudzimai wangu takadini? Takaenzana. But Mwari akadipa leadership responsibility ne priesthood yemukati mechinyi member. Mwari haana kunditi ndiri mutongi walisi. It's different. And this mutongi walisi. Maybe panozovhiringa vanhu in terms of interpretation. Exactly. Ndiva Efeso 5. Yes. Inenge yakuti vakadzi zviisei pasi pevarume venyu. Saka zvinenge zvaakunge sekureva kuti kana paine pfungwa setakutaura zviri kutaurwa namai yavo, paine pfungwa dzata kurukura pamusoro padzo, ngatipfuyei huku. Mai voti ivo ngatipfuyei hanga. Baba voti huku dziri nyore hadzifi manga manga. Mai vobva vati but hanga dzine mari zvokuti paunotengesa huku imwe chete $10 hanga unenge uchirova $15. Ipfungwa mbiri idzi zvese zvinogona kupfuyika. Right. Saka ndo pari kuuya nyaya yedu. Ngatiitaure in that context. The theory you have presented, theologians, is very correct. But kana takuenda on the ground, pamadomocology aspects, in real life, we live as people. Ati live nemiti Mumba, nenhingi neshiri Mumba ayo. Tavanhu manje. People are people. Pfungwa. So let's illustrate how I think mabva matwa platform inogona kutibatsira kutsana kuti dominion nekutongana kuita sei. Right. Mai wotivo murume wangu ndiye ndafunga kuti ite hanga. Murume woti aiwa huku ndodzichini ndodzinoita aiwa tikaenda kumarket huku dzinenge dzino uyo obvati chinzwaka I am the head of this family. Zvehuku zvehanga izvo zvezvo mumba munomu hazvisi kuzodini. I am the one who calls the tune in this house. Saka issue haichisiri now yet discussion ne dialogue use of power. Saka decision haizi yekuti chakanaka nechakaipa nechipi. Taakushandisa kuti inini ndine power mumba munomu. Saka hanga hatisi kuzoita. Ukaona wakudecide nema methods akadaro, that's dominion. You are now dominating the decision making process. Nemaka kuti uri murume. Okay. You get the point? Yeah. But submission inoya I like this attend up at verse 22 your Ephesians chapter 5. Munenda up at verse 21. Inoti yo submit one to another. One to another. And even mukanda kuna verse 25 inoti varume idai chinyi madzimai enyu sezvo Kristu akade chinyi akada sangano akarifira. You can actually see kuti Christ came down, submitted himself, offered his life to save his wife, the church. Similarly, varume kana paine vanhu tu mumba anofanirwa kusubmita kudarika mumwe munhu is the head of the family according to Ephesians.
yey Yes. maichinja kanyaya Yeah. akutosubmita is the head of the family. Biblical, like mzukulu wangu have said, biblically chaiko ka. The one who is the head, who is the leading. Can talk about seven leadership. Yeah. Seven No, leadership. no. The leader is the one who submits. Hey, Who says This is- the subject? Yes. yeah, this is deep. Or leader by example. Amen. Saka indiri kufunga kuti tapa nyaya iri kutaurwa iyi. Yeah. Yes. Nyaya yehuku nehanga. Yeah. Iwo kana wava convince baba uri kuhuku. Anditi ka mai vari kuhanga. Yeah. Dzese dzinogona kuchengeteka payadhi pacho, hapana mutemo watyorwa, hapana mwari vazvidzwa. Yeah. And zvinogona kuita zvese futi kuti hanga apa huku apa. But maybe muri kuda kutanga nechinhu one. Yeah. Tozoita nechimwe. Indofunga kuti it's now responsibility yababa to convince and market his idea kuna mai. And Kana vachinge vaona kuti idea yangu haisi kumaketeka, kana kuti mai vaita mapoints ari nane, vataura kuti marestaurants ari kukoma mazuva ano akunyanya kufarira hanga kudarika ndiyo market research iripo, baba ngava accept kuti no, because this debate yetiri kutaura kuti kana ndikataura pfungwa dzangu tikazondosvika pamangange, hazvisi kutaura kuti in all cases baba vari right kana kuti in all cases mai vari right. Zvakutoda give and take. Okay. Kuti So zvibalance ndo reality. Alright. Maissues mazhinji anoita mudzimba wafundisi, marriage officer, ndo nyaya dzacho idzodzidzi dzekuti shasha kana ichinge yaona kuti pamapoints ndaita sei ndarohwa, yobva yashandisa iyo yekuti pamba pano hapasi kuzoitwa hanga. Okay. Kana uchida zvehanga unoitira kumba kwenyu. all right. Kana yakudaro manje haisisiri Kupi manje. ndo zvafana nekuti saka kutoreva kuti pamba panotava mabhuru maviri. Saka regai ndichiuya pana Nyati apa. Yeah, pana Nyati Yeah. tingoti mbichana tichida kuenda munyaya yedu tichiswedera mudhuze. Nyasonzwisa kuti because danyasoita fish out. Yes, Dambudziko rataurwa namai. exactly. Maybe ini panoda kutangira patopic nemashoko ari munyaya iyi. Yes. Chinombonzi bhuru chii? Okay, ndine Because ivara riri kutorwa from somewhere. Okay, ndine aspect okay. yandatsvedza pakuverenga yandoda kungotoverenga. Okay. Then I will come back All right, it's to fine. answer that. The lady goes on to say kuti chinombondisekesa ndechekuti when I insist on the issues that develop him or the family haana problem nazvo, asi patinozongosiyana ndepekuti kana opinion yangu ikasiyana neyake ndo patonetsana. That's the aspect iso rangu rajamba pandendo kuerenga. Mama bvunza pamusoro pekuti how do we come kuti tinge takutozoshandisa matems ekuti Mabhuru. Ndanda kuti siyane na Gono mbichana. Gono watsanangura wakati he thinks kuti mukati member I can't remember the actual words that he used, but he says kuti he thinks mukati member paunetsa hanga nehuku baba vanogona kuzoshandisa, how did you quite put it? Vanogona kuzoti no ndini baba pamba Chisimba. Power. Saka huku ndo dzichaitwa pano. Right. Kwete hanga. Right. In fact, you are speaking about marketing. He says kuti baba vanofana kugona kumarket, anditi? That's how you put it. Kuna mai Mapoints I was going to then qualify that and say kuti similarly mai should also market an opinion freely. Ine achikuti vanhu tu vari kugara mukati member, it's a mutual arrangement. Hapana ari kumanikidzwa kuti agare nemumwe mukati. Susan naJohn vakadanana ndokuti vagare mukati member. Chakaita kuti vazowirirana kugara mukati member, mumwe akamaketa vakawirirana vakati chinoitika chinichi. Saka I think kuti where we are missing it is somehow tamukati member ndofunga tiri kuzoita a rude awakening kuti uyu anenge ari weak in these areas kuti I feel congested in these areas. Ndo pakuzoshandiswa not really a scientific reasoning yekuti I think this idea is better. Kuti I think kuti this idea ine merits. Varume vakushandisa simba on a basis yekuti maybe pamwe social upbringing ndo iri kuita kuti titi ati ndini baba saka the final word comes from me. But I wanted to say that I think that modern families seem to suggest kuti zvinhu zvakadai zvinonida
a way of finding consensus in speaking, so that the wife feels an equal participant in a conversation. Ukaona munhu akufunga, I don't know how this men vachanditaurira kuti munhu kana akufunga mashoko ekundorongedza asati apinda muconversation, it ceases to be a natural relationship. Yakuita sekunge it's a managed relationship yekuti it's a fake relationship in my view. Mukadzi ari kutofunga kuti saka kana ndakuapproacha murume wangu, how do I quite put this across? And yet now pavakanga vari kuda kuti vagarisane, it came from a natural. It needs to come out naturally in your discussions. So I don't know. Isaite kunge it's acting ndizo. Yeah. Okay. I know humbo wanyanyonyarara. Okay. Right. Inini ndoda kuti let's be very clear nedambudziko ririkutaurwa nemuteereri. I think we have jumped too much into discussing how they should operate. Okay. But mudzimai ari kuti murume wangu ane nzwisiso yekuti kana uri munhurume haupikiswi. Chinonzi murume, hakusi kupikiswa, chinonzi husband ndechekuti kana ndataura izviri hazvipikiswe. Kana paita mangange rangu ini ndo rinoita carry the day. Ndo dambudziko rikunzi nemuteereri topaita sei ipapapo. Is it correct kuti murume shuwa haapikiswi? Mukapikiswa otofunga kuti taamabhuru mairi. So in other words, mambofunza imimi kuti chinombonzi bhuru chii in the context yenyaya iyi yatsamba yawerengwa panapo. In the context iyi chinonzi bhuru is making the final decision, according to this man. Saka iwewe ukandikanganisa kuita put the final stamp on an issue, tatoa mabhuru saka watoa bhuru ukafuti iwewe. Because Mumba muno mukom mune one final voice, and that voice is mine, not yours. Yay. Ndo saka maya wakana wari kuwirirana nemurume wawo, murume wawo ari on cloud 9. This is the best wife I've ever seen. Musi waanopesana nemurume wake rabhuru, because you have forgotten kuti I make the final decision in this house. Ndo dambudziko raari kuti iroro iro ndibetserei. That mentality. Pavari kuwirirana apa ndiani bhuru? Kana wari kuwirirana hapana bhuru. Aiwa, kana wari kuwirirana bhuru ndi babaso. Bhuru ndi baba. Vari bhuru kana wari kuwirirana. Kana vasiyana uyo akuitawo bhuru, saka tama bhuru maviri. No pane problem. Let's discuss that. All right. Let's discuss that mentality. Saka sada kuenda pa mentality of being a bhuru. No mentality atisada kuti tizodiscuss doc. Humba? Makambo uri pamere nasi. Ndo mabhuru acho katuta. Humba makambokurira kumusha. Atina example here yebhuru. Makambona mabhuru here kumusha. Ndakambona mwasa hanzi bhuru imombe. Iningista sei kuti zonzi iri bhuru. Look, whatever, I think tikutaura nyaya yakati a bit womei in the sense yekuti baba waringotora kuti ndine final decision sekuzvakada kuzaitwa. Let me put it this way. 1 hour magariro wakaita 14 years kana ndanzwa right. Papasina dambudziko. Kana dambudziko renge riripo nderekuti wakasvika pekuti wakuda kutaurirana nyaya an issue mumba, mumwe nemumwe ane kodzero yekunza opinion yake. Is that not correct? Aunza opinion yake, uyaanyasounza opinion yake iri clear, uyaunza opinion yake iri clear. Dambudziko rapa kuti ndiani then ane final decision. Murume uyo handisi kuona akasiyana neimwe nyaya yatakambotaura kuti murume anongoyambongoti hapachina achadya nyama. Muri panzwa? Makuda kudzokera ku part 2. Ndinoda kutaura kuti murume uyu haana kusiyana neuyu akauya ongoswa kuti muno mumba nyama haichadyiwa. Hazvitsvagi kuti uone ansa kana mibvunzo. Saka ine ndiri kuti kuna murume uyu, mudzimai ane kodzero yekuunzawo idea yake.
chilukai together kuti now iwe zvawataura nezvataura uyu mochisvika paconsensus kuti right tati uyawo neidea yake uya neidea yake todini nezvetoda kutaura panapa ndo maonero angu inini because murume uyu haadiba, let me put it very bluntly, haadi maideas emukadzi. To me maideas emukadzi whether they are right or wrong haasi kuada. Paanozoti panapa taane mabhuru mairi iye anenge aona kuti yake yadyiwa neemukadzi obva ati mabhuru mairi, saka akuda kuimposa his or his decision kumukadzi. I don't think it's right and fair. Gono right mamboti imimi chii chinonzi mabhuru kumutauko regai tidefine. Mabhuru ndo mombe mudanga inotunga dzimwe dzese, kutunga ndo ine simba. okay, hakuna ano mombe inorwisana nebhuru. Mabhuru kana asangana pachezvawo chaanogona kuita chete kurwa nekuti ada kudecide kuti mukuru ndiani. okay, iconcept yemhuka dzese dzinogara in any cluster, hey, kuti hapana musango kana dziri shumba kana dziri zvina mhosva kuti imhuka ipi, especially dziri vicious idzi dziri hombe idzi, yeah, kutushiri hauzvioni maybe because imbiri inhatu haunyatsozviona, but kumhuka zhinji unoona kuti mukono unenge wakutoberekesa that head panoita 1, vamwe vese vanenge vari pasi paiyeye. Kana dziri shumba mukaenda kwese kuno ndo zvazvinongoita. Saka iye ari kungoreva kuti wava bhuru. I think wedhiri harisi kushandiswa in the right connotation. No, it's not. Riri kushandiswa in the sense yekuti saka wakuzviita babaka iwewe. Tinotoziva as a rule hakuna mudanga mune mabhuru maviri. right, Story nekasei ngekuti mabhuru haaiti maviri mudanga. Nekuti anorwa kusvika danga ratsemuka kana kuti rimwe ratiza. Saka iye ari kureva kuti iwewe nechikonzero chekuti wataura pfungwa yako yazosiyana neyangu ende waramba uri kutsimbirira papfungwa yako iyoyo, saka wava bhuru, pautonditonga, saka wakunditonga, ndo maimplications acho. Saka inobva yakila discussion. Haichaiti kuti uya acharamba achienderera mberi semudzimai ati aiwa inini kana zvadaro ndotoona kuti kana tasvika palevel yeubhuru indochidini hangu ndochinyarara. I try in my conversation kuti voice rangu risaratidza hasha, ndisaratidza kuti ndiri kumuseka, asi patinombotaurawo nyaya dzinoita kuti ndiinsistewo semunhu, dziri dzekusimudzira mhuri yedu kana kusimudzira baba pane zvavanenge vachida kuita. Hatizivi kuti ndezvipi, handimbonzwi nyaya yeubhuru ichiita sei kuti ava vadzimai vangu matungamirira maabhuru aiwa hazvinzwarwo. Zvinongozouya chete pazvinhu zvatinenge taita sei, and hazvigoni inini practically speaking, maybe ndiri kutaura from my own experience, kuti uti iwewe toda kuenda kwaMutare zvonzi haendei, toda kuchengeta magarakuni zvonzi mazai acho noda ndinotsvaga kupi. Hakuna nyika yakadaro inoraramika nevanhu vaviri ichidaro. Unogona kutaura chinhu chakanyatsonaka, atoda kuzoenda kwapasita angu ari kundovaona semuenzaniso, ototi shuwa aiwa munogona kuwirirana, zvakanaka. Ndozoti inini mangwana ndoti nhasi ndafunga kuti tiende, onzi but nhasi ndakaneta, tadii kuzoenda umwe musi. Already yato a different opinion, but makaagree on the principle yekuti chada kuenda kwapasita angu aro, but nhasi is not the day. Saka inini ndikandundurudza ndikati saka kana wati iwe hatisi kuenda nhasi tozoenda mangwana, saka taamabhuru mairi kamumba munomu. I don't think that is the right attitude. Kona ndienda kuti ndikungotedza ndikutaura kuti wana waMwari mumba munoita madiscussions over an issue, over anything chemuda kuti muite, but I think zvataurwa handisi kuti ndigone here kana kuti ndiani, kuti riri kushandiswa zvebhuru zviri kushandiswa parong what platform. Because muri kudiscuss ubhuru hunozobva papi manje ii muri kudiscuss ndobvunzwa ndinawo kana ndoda kubvunza iwo baba wacho iwawa kana achiteera this program, ubhuru hunozobva papi when you are discussing frankly, mwaipawo mapoints of view, uye achipawo mapoints ako, saka ubhuru hunozobva papi.
ini ndofunga kuti paunobva. ya ubhuru unozobva pokuti wakutsvaga kudzinyirira kuti utingwe kana wakuti iwo maane mabhuru mairi hauchada pfungwa yeuyu wakuda pfungwa yako ndo panozowebva ubhuru. But maybe I know ngatengena doko ndondo pa doko apasi kuitika here nyaya mukatarisa pozi ndakonda kunge kumabachelors ndo kuri kutouraiwa varume pozi ndo kuri kutaurwa ubhuru hwekuva nefinal say in your home kuti unzi baba kutoita kana kuti idea yako haifanirwi kudini. Wabvunze mudzi wakanaka that idea. Yes. So doc ipapa how do we try and measure kana kuona kuti opinion yamadam yakasiyana neyangu handiti then who-servanthood wanga wasitaura namufundisi wekuti ndobva ndati let's just take her idea saka pakungotora idea yake ngoti chiya tikuita zvaunoda iwewe in other words murume as a head ngaaende palos to be a servant and make sure that everyone is just happy. My happiness aina basa kana comes later in some other things. Kana kudenga tikatarira pakusikwa akatanga kusikwa murume ende murume mukaverenga pana Genesis 2 pavhesi ya 7 Mwari vakainda pavhu nunga vakapfugama vakaumba munhu ende vakangoenda kuvhuka 1 havana kuzodzokera futi saka vasika murume building on top of what he had created vakasika mukadzi kwete kubva muvhu but kubva pamurume. That's why pakatorwa rumbabvu from the side of the what of the man. Saka chinotobuda apa ndechekuti foundation yeimba murume, the man is not the head of the home but the foundation. Ndiye akatakura Lord yeimba and the foundation haisi visible. Foundation iri invisible. Saka murume hafaniri kutaura achiti ndini ndinoita kuti mose muinde kutoilet kana kuti chakati chikati. Anofanira kungotakura akanyarara but zvichionekwa kuti sure pane akatakura musha uyu. But mukazofamba moenda mberi muchaona kuti mukadzi akasikwa for beauty. Genesis 2:7 inoti God formed the man. He just formed. But mukaenda kuna Genesis 2 kubva pa 21 kusvika pa 24 poitwa mukadzi zvinonzi God built the woman. So the woman is like the finishing touch or the crown on the jewel of creation. Saka murume by right ndiye unofanira kutakura imba. Mukazoverenga zvakanaka muchaona kuti asikwa Adam Eva asati auya kuvhesi 21 zvinonzi wakanzi akaiswa muEden akapuwa basa akanzi cultivate akapuwa shoko naMwari. Then mukadzi akauya pavhesi 18 zvikanzi it is not good for this man to be alone. I will make him a what? A helpmate. Kuroti mukadzi ari kuya kuzobetsera. Kurava kuti murume actually needs help. Murume anoda kutobetserwa. That's why the woman was what? Was created. But murume unobetserwa ane vision. Anofanira kunge ane direction. Yekwa ari kuinda. And the woman comes to fit into the what? Into the vision. Program. The problem inoitika pakuti mukadzi unoya ane vision yake, murume ane vision yake. Ipapo ndo panonzi pava ne division. Division. Zvinotoreva kuti two visions. Pakangoita division kana kuti division
pava nedambudziko. Saka chinodiwa ndechekuti varume vose usati wawana have a direction yekwauri kuita, unofanira kuva nevision, so that paunotora mukadzi, she is coming to help you in your what? In your vision. But she is not coming to be helped. Mukadzi haasi kuya kuzobetserwa. Ndokumogona kuzvipiringisha. Ari kuya kuzobetsera. Right. Which is a good thing. Saka a woman is not All right, regai wapedzi. Okay. A woman is not All right, regai wapedzi. A woman is not inferior. Tamboverenga zvikanzi mukadzi nemurume vakasikwa in the image of God. Yeah. Image of God inoreva pane zvipo 4 zvakapiwa vanhu naMwari. Kune gift of self awareness. Munhu anogona kuzvistadha obuda kubva maari ozviita subject, ozvistadha, oziva kuti ndine ma-weakness awa, ndine ma-strength awa. Then munhu zvakare akapiwa chipo che-imagination chekuti ndikaita sarudzo iyi A, B, C, D ndo zvinogona kubuda, ndikaitora chinhu chine nzira iyi E, F, G ndo zvinogona kubuda. Then munhu zvakare ane chipo che-conscience, that small little voice inokuti pamwe kana woda kuita chinhu chakaipa kuti no, usaita chinhu chachina kunaka. Then chipo chokupedzisira chipo choice kana kuti sarudzo. Munhu anokwanisa kusarudza kuti inini I want to move in this direction. Ska varume vose nevakadzi tose tine zvipo izvozvo. The moment you try to suppress the other person, you are now dehumanizing them. Wakuda kuimposa pfungwa dzako paari. All right. Okay, chipesei. Okay. Pastor Ngwaru ari kutsva chandiri kuda kuzaba kutaura panapa ndeichi. In the home, people must not dehumanize each other. We must respect each other. To share pfungwa, knowing that tose we are created in the image of God. We are self-aware, to know we can imagine, we can also make choices. But tikakurukura about something, at the end of the day, mukakona kusukapa 1 point, then the man, as the head of the wife, should take the final say. Mazoya ndona achida kuvhudza ikoko. No, handisi kubata. Tendero ndakudzoka kuna pastor. Okay. Mati mimi help me. Ndiyo naika. Saka Paul anga right yekuti madzimai musataura muchechi. Zvinonzi neshoko raMwari, women must be what? Silent. Be silent in the church. Zvinoreva kuti kudii? Noti silence haingoreve kuparidzaka. Silence inogona kureva kuti she must not sing, she cannot pray, she cannot even do anything. Hagoni kutoti even chero amen. So we have to go to the context here verse kuti pari kunze woman must remain silent. Yes. Ndofunga. Remember Mumba tinenye Mabhuru atina. Regani chapa pamuri pamsoro. Now it's very clear. The world understands this man. After Pastor has spoken, we now understand this man better. Yeah. You get the point? Kana iri kutaurwa na pastor yekuti baba was head foundation. Ipane problem. Itato foundation. Then pastor otiwo imba yakagara pana baba. Yeah. And the vision yemba, vision ya baba. I don't know if you are seeing the crisis. You create what theological. Kuti vision ndani ndia baba. And mai vari kuya kuzofita mu vision yani ya baba. Nyangwe wrong. Me atata. Mai
warikuti division kuti mai musauye neimwe vision fitai muvision yani yababa iyi nekuti mimi muri help meet. Are you getting the point? Somewhere tiri muclass woye yetheology I appreciated the explanation yekuti ndichamuitira mubatsira kamudini akamukwanira. My understanding then was God was saying originally, I will make one like him. Not a helper. God is not creating a helper. He is creating another human being who is like Adam. Saka tikauya ne theology yekuti marriage is based on a husband. Ne vision a husband. That's why this man is right kuti inzwa kaini. Vision ndeyangu, imba ndeyangu found ndindakatakura Lord. Saka zvekupesana neni zvikeza handizvide. So iyo thought iyo inobva inosupportwa netourwa napastor. But iri ndiri kufunga kuti imba, when God says murume achasiya ubereki wake, mudzimai asiya ubereki wake, ava vaviri vachawa nyama imwe chete. They now create what we call a shared vision. There's something that we have in strategic planning. You know, the shared vision. In other words, kunyangori chief executive organization, your vision, we should, at the end of the day, contribute to a vision that takes us forward. So in marriage, hakuna vision ya baba, hakuna vision ya mai. Tese tiri wairi, tamurume nemudzimai handiti. Let's create a vision for our union that takes us forward. Ikagara pamunhu one, that person will exploit the other person. I think what I was trying to explain the is mukatarisisa, if you read deeply, kubva pana Genesis chapter 2 pa 15 kusvika ku 18, murume asikwa pokutanga, then over apuwa basa uri muEden, ita basa gona kucultivata, gona kudzidzisa shoko. Saka mukadzi anouya kumurume who is already doing something, so she is coming to help him. Kana tichiti to help, that's why verse ichizoti murume musoro wemukadzi, haikona wemba. Bible hariti murume musoro wemba, musoro wemukadzi. Kureva kuti at the end of that day, baba is the final say, but after a discussion, mudzimai pfungwa yake vakaona iri nane kupfuura yavo, he has to submit to the idea. But mukaita kana tasvika pakuti hatina kuwirirana, stalemate, then the man is the final say. Actually, that's what Ellen G. White says. Kuti pakaita discussion and the poshai kwa consensus muri two, then the men should have the what? The final say. But after a what? The discussion. That is powerful. Or again, Tadzika. God pay example to illustrate this point. My vote Nasunu. Indoda kuenda kuEngland because ndona sekuti munoma hapana zvatiri kuita. Saka ndakutotora ma training yese ndobva ndaenda kuEngland. Baba obva wati kuEngland hakusi kuzoendwa because ndini musoro wemba. Tiri pano amai. Tiri pano. Ndini foundation. Hakuna kwatiri kuenda. Mai wari kuti aiwa, but muri kuona here kuti zvinhu zvedu hazvisi kudini? Hazvisi kufamba. Mobva maguma mai vobva wati no, kana mati muri kusara henyu. Ina handisi kuenda nemunhu ari kusara nganditi sei ngasara inde akurova pasi. Mai vobva vaenda. Baba ndobva ndasarawo, ndobva ndaona kuti zvinhu zviri kuoma, muchato watopera kawo. Regai ndiendewo kupi? Ndiendewo kwakaenda mai. Right. Ndobva ndateera. Zvinhu zvedu zvobva zvatanga kuita sei? Kufamba zvakanaka. Ndobva ndakubvunzei inini kuti mai vakasubmita here kumurume wavo? Havana. Vanga vari right here kana vanga vari wrong? Because ndo nyaya iripo iyi. Mufundisi, regai vapedzesha. Because dare riri kuti
mai vari kuti iwo ndinogona kuuya nepfungwa yangu yakanakawo but pfungwa yangu yakiliwa nenyaya yekuti kwaita baba vati ndini musoro wemba hazvirevi here. All point yandiri kuda kuti mupasta maakuita kamini ndeyekuita illustrate kuti hazvirevi kuti kana ndiri musoro wemba nekuti mufundisi wati kana tasvika pakadaro baba ndo vanofanirwa kunge vaine final say. Indiri kuti there are cases where the wife becomes stubborn. I want to buttress that one point. Becomes stubborn. But what was not but wena payongori right. Etakaramba tine yangu iyi. Actually we want to buttress we fight up my views my recap. You yenyi mimi ne views. But division. Division. Right. Pastor Warukuti, in dealing with a stalemate, the husband has the final what? Say. Yes. Our popular scenario, kwanza kuita fall into what we call the law of the highest good. Are you getting the point? The law of the highest good. The law of the highest good. Aizi kusapota gender. Kuti urumurumere kuti nomukadzi here. Iri kuti in this stalemate, what is the highest good? Are you getting the what is saka decision haisikuitwa nekuti ndiri baba. Decision yakuitwa nekuti the highest good ndeipi. Alright, tinogona kuti alright kuEngland handisuda kuti uende musoro wembota tora pana mindiness basa kuEngland rakamirira ende mavhiza acho haasi kutonetsa kuwana baboti isusu tichafira munomu nekuti inini ndini musoro wechinyi musoro wemba. Saka nyaya ye-psychology of the stalemate, once you throw in the issue of gender, you are introducing exploitation of the other gender. All right, Nyati. Tichingoenda manje tichingobata mapoints. Because we need to share power. We need to negotiate power mu marriage. I agree with you. Power is negotiated. Marriage power awatanga kutaura kuti murume nemukadzi wakapiwa dominion. Are you getting the point? How then do you possess final say when the dominion belongs to the two of us? And also inini ndinokuda kuti in reality yes munogona kutosiyana baba votomboitawo final yavo yoguma iri wrong. Exactly. Kana kuti yoguma ya right. Yes. Then it becomes okay. Mai voone difference voti ano zvamati handisi kuenda ini kutown but ndakuenda because zvakati siseme example yandapa zvotoshanda. Exactly. So it becomes a premise mangwana mozoti imai. No, that's fine. Nyati. I want to move away from this. Our maya vari kunyosa. Ndo nyaya Musandimanikidzora mandiri. Thank you so much. Magoda Nyati. Magoda Nyati. Nyati. Panyaya ikai. Amaya in summary. Pozungwede yaenda. Tazonyanya theology solusi ne inonzi mutu unokura nezvimwe zvikorokoro. But maya vari kungotaura pfungwa dzekuti hatisi kuwirirana. Tikataura nyaya or discussion iripo. Maybe sometimes mai vari kutoonawo kuti zvandiri kutaura zvine brain. If we do this, this makes sense. Murume ari kumirawo achiti mayas izvi hazvimeki sense tiri kuita izvi anoende bvundini. Ndo pane challenge yavo. Saka vari kuda kuti tibetsere amai vada kuti tibetsere baba ndo pandoda kuya Nyati kuti hapana here pauda kuti tibetsere vese. Okay, inini ndo pane ndoda kuti ndiuye pano ndiri kurambidzwa nangu ari kuenda. I didn't go no nasi. But ndoda kuti ndiuye inini it's the same comment yandaita pekutanga. I'm still coming to that. Kuti a home, the premise of me choosing a particular woman to stay with, pane zvandakaona matributes andakaona anogarisika now, and we negotiate pangari kuti pampataura namufundisi pekuti a home is negotiated. There are issues that we discuss every day and we come to a consensus, we come to a middle ground. I give, she gives, we agree, we move together. I think kuti challenge yatakuita, I stand corrected.
I think the concept here domineering ndo iri kunyanya kunetsa discussion yandanzwa. I don't think the kana chiti final say, what does that mean? What does the term final say mean? Yes, does it mean kuti I've the last word despite what it means, whether it is any intelligence or whatever, the fact that ndiri kutaura kopedzera, does it relate to that? Or does it say kuti let's discuss any issue until tagona to come to a consensus, and the consensus should be reached, like he says, to the highest good, tibatsira as a family. And I think kuti challenge yatangoita panapa ndeyekuti takakura tine situation yevarume who make a decision despite what its import says. Yeah. If the decision says kuti tiri kupaza danga ende tikuraya mombe dzacho izvozvi tisina kufunga kuti mangwana vanhu vanorima nevanodya sei nekuti baba vataura will do that. Yes. I think kuti that generation iyo yakapfuura. Then male dominated society. Yakapfuura. Yeah. People are looking for a partner waanogona kudiscussa naye logically, waanogona kudiscussa naye intelligently. And I think this is where we need to help the husband. Is there no good that comes from this Nazareth yaari kugara nayo? Noti mai ava vane pavari kumbouya vachitaura self development, baba vari kufara. Pane pavari kutaura zvemhuri kuti tikaenda takadai so baba vari kufara. Pari kutaura kuti uko kwakawanikwa goridhe imboenda yako baba vari kufara. Then therefore it means that there is some logic and some intelligence of sorts. And I think maybe that's where we need to discuss, to depart from the old extreme right patriarchal society, male dominated culture, to then look and say my one contribution here to consider for mutuality. Baba pedza ndozongotaura hangu nezvefinance. Alright, ndobva ndauya pana Doc. Ndongotaura hangu zvefinance. Mai avo nababa avo. Pane zviurukuro yese yataurwa apa hapana kutomboiswa kuti one, kana wasvika stalemate, let's go and pray about it. Wasvika stalemate, tailowa matembers. Bane joka. Mupazana womboita lowa matembers. What is alright? Iwe chimbondofunga, uya chimbondofunga mangwana, let's go and see kuti tosvika papi. You know what I mean? That's the way I look at it. But now ndichinzwa waruma subjects angu aya domineering yetiri kuramba iyoyo. Yeah, that's what I inini tiri surely kubatsira mai ava. It's good to say okay, ndofunga kuti vanonamata wese. It's good to say shamari, let's pray about this one. Tione kuti Mwari anotipa zvipi. Get the point. Both paurukuro yese tataura, there was no prayer in the equation. So ndiri kuti inini kana wasvika stalemate, uchashandise simba chibvunzai Mwari kuti todini ndekuti tatadza kuwirirana. Mota analyze kuti yakupfungwa iyi nepfungwa yababa iyi iri nani ndeipi ndakuya pana yangu ari yekuti ngatichiona zvakarurama naika pamafungiro edu aya iwe unofungira wakadai uyo achifunga wakadai. Ngatimbogara pasi timboona kuti timboanalyza pfungwa imwe neimwe toona kuti munosvika papi. Handirika noti kungoita impose kuti tasvika pastalemate henzi ndinda kutonga unotonga zvironga. Ndachidangotaura last say pane imwe couple yanga yaane makore almost 70 vari vese. Kanzi mudara inda makore ese aya nambuya ende munenge muchingodanana as if kanzi no young man, isusu takatoita zvinotera zviri mubhaibheri zvekuti inini sasekuru sababa ine last say. Zvikanzi zvikanzi panyaya dzese zvikanzi zvikanzi maizvifambisa sei? Zvikanzi kungoti yes ma'am. Saka izvozvo zvakatichova kumakoiweko. Saka inogona kuva submissive whilst it sounds like a joke. But sometimes I think in a marriage it's give and take. Find something that works. Correct. Yes. Yeah, I need to give a breakthrough statement. After Doc, yes. Yes, Doc. Okay. What I can say is this. Mukatarira pa Trinity. Kuna baba,
kune mwanakomana kuna mweya mutsvene vatatu ava they are equal vakafanana but they are different. Kune inonzi functional subordination. Okay. Jesu paakauya pane rino pasi iye to submit to the father but kusubmita kwake hakurevi kuti iye ari inferior to the father. That we agree. Saka in a home the two are equal ontologically in terms of value, in terms of worth. Vese vanhu vanofunga ende pfungwa dzavo dzinofanira kurespectwa but for the sake of functionality Mwari then said kuti murume is the head of the what? Of the wife. Because if there are two heads in a family, you have already created a monster. Panofanira kuva ne one vision inoenda kupi saka at the end of the day kana mudzimai mukakonsultana mukakurukura mukaona kuti pfungwa yemudzimai iri nani, iwe sababa you take that idea yemudzimai but mukasvika she is coming to help you in your vision but mukasvika papoint yekuti paita stalemate mese hamusi kutenderana my white kutaura kwavo handichazivi quotation yacho pairi but vanoti the woman is to what? To submit because there is supposed to be one what? Vision. It's a home. Handisi kutaura zveabuse kutaura kufamba zvakanaka kutaurirana. It's not every hill which one is supposed to die on. Panoshandawo compromise nezvimwe zvakadero haungati chese chikomo chatatosvika chatova Calvary I must die on this one. Okay. But pane room Mwari vakaisa issue yefunctionality of the home mukati uyu ane pfungwa yake uyu ane pfungwa yake hakuna kunoinda musha iwoyo. Even muchechi Mwari vanobva vazoti kune maroles evarume koita marole evakadzi kune functionality functional support. To be honest Doc, I didn't think that this issue would need a part 2 or something. Yes, but I am thinking as we are finishing, we are trying to wrap up now. Yes. We need to, so kumukadzi uyu tanyatsobata here because tazoperera mutheology but kuti titi tamuadressa here totofunga mapoints kuti one I think these are the issues that are there and this is how you're going to correct them. Maybe mashoko angu ekupedzisira ndingati nini, I think what is at stake is to understand what leadership does. I want to agree nemuzukuru wangu to a point where leadership makes the final voice. But now, when we say you are making the final voice, what are we saying? Tirikuti, a leader is a trustee, a custodian of policy, of principle, of ethics. Kanataita stalemate, the leader's final voice is standing on a principle. Kuti mama, on the basis of principle, we need to protect the constitution, whether biblical or legally or whatever it is. But in terms of negotiations has nothing to do with the leadership. Tuda kuchengeta huku here, kana tuda kuchengeta hanga here, izo hazina functionality izo, hazina leadership mkati. Tunoda kuona what is best for us, what is the best in the market, hazina basa na leadership is. But kana mai wakuti inini ndoda kubvisa chimbadzo kuti ndiwane basa kwandiri kuona kuti ndikasadana ndipewa $100 ndindopa vanhu vari kundi interviewer. A leader is supposed to have a final voice kuti hazviite. So you need to understand that leadership, Baba is a leader. You lead on policy and principles. That's why you make your final statement. I call on issues of human choice.
You cannot tell me kuti ndinoda kuita huku nditi nemhaka kuti uri baba hausi kuita huku. No, that's there we are lost. So these are your final, your final words. Toda kupinda mguye kunamata ya. Inini my final say ndeyekuti iyo hatisi kuziva hedu ma-issues ataurwa namai kuti ndeapi anozoshandiswa word dzekuti amabhuru maviri pamba panapa. Asi ndinongoona hangu kuti statement iyoyo iyo iri kushowa weakness matiri vana baba. Exactly. In the sense yekuti tatadza kuconvinza kupedza confusion yedu discussion yedu zvakanaka. Kana ndaona kuti honge alright, because dai yanga iri issue yekuti mai vari kuti ndoda kuita zvakanaka, because if you listen to what she has said, but I have also even listened to my own tone of voice. I've also made sure I was sarcastic. Handisi kuda kumuprovoke. She's working on herself. Look down on him. I appreciate he is my husband and he is the head of the family. Exactly. Saka baba unga vachitora an attitude yekuti kana vasvika pane issue yavanga vachidiscussa zvakanaka vaona kuti vaneta kana kuti mapoints are weak, ngavati maybe ngatimbopaka mondo reflector on it zvambotaurwa naHumba, reflect on it, pray about it and what not. Vochitsvaka way kuti but this issue, is it really issue endofanirwa kuti tirambe tichingoita dig in? Maybe let the wife's idea, it's not a weakness to accept what the wife has said or your partner has said. You might say, okay, I was very convinced that this is the way to go. Exactly. But for the sake of our peace and our home, I think zvamaitaura nezuro zvezvo ngatimbotiraya izvozvo. Amen. And I think this will also woo the woman kuti in issues in future, even tichifeel very strongly kuti ndiri right, pay chance ndiri wrong, ngaindipe mukana kuna baba, then the house becomes Amen. Thank you very much. Ndoda kutenda Padare. Amen. Nguva yedu ndiyo yafamba. Tichitenda vateereri nevaoni vataurwa namufundisi nekuwapa chirongwa chino. We believe that Mumba hamufana kunge muine mabhuri, mufana kuva neconsensus. Hamufana kunge muine bhuru vanhu vachishanda vese. I don't know, maybe part 2 will be needed. Nyati muchiteerera muri pano panyaya yefinal say. Yabva kuna mai Nyati. Since yabva kuna mai Nyati. Saka nyaya yefinal say yazobva theologically. Who has the final say? I think it's a part 2 discussion that we would also need to look at. Nema points I get kumbire Nyati since muri hama ya regati namatenya. Ichi chinamatai. Mwari wekusoro kudenga, toda kumutendai nekudzidza kwataita panzvimbo ino. Misha inorema, misha inosangana nezvakawanda, asi chatofarira ndechekuti you still love us. Mukukundikana ina weaknesses tichinetsana, rudo rwenyu runongooneka. Tibetserei kuti ta-experience rudo rwenyu. May we look at each other. Tine kindness, tine patience that is required kune vatendi. We are praying for this family. Ibatsirei kuti vagone kudiscuss what needs to be discussed conclusively. Vasina dambudziko rekutarisana pasi. Vasimbise musha wavo nevana vavo vakure vachiziva kuti vabereki vavo vanodanana despite dzimwe nguva yekusiyana kwemuono. Pakupedzisira mauya kuzotora wakaita kuda kwenyu, muri toinamatira kuti muirangariro zvakare. Munamato edu muna Jesu. Amen. Thank you. Iyafai. Rudo
Mabhuru.